Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzikitika mZimbabwe zvakangowanda guys. Kana iri first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Kurisei kwa muri kubva? Kwandiri kubva kuri naniwo hako. Kuri nani hako? Chii chikuitika? Zvinhu zvese zviri right, but ndingati chikuitika pandiri ndokunangoona munhu ari ngondiri. Pane nguva dzekuti ndinoona vision yemunhu ari ngonditeera, but munhu wacho handimuzivi. Zvine nguva yakadini muchiteverwa nemunhu? Zvatova nenguva. Ndofunga since 2022. Munoita zvekutengesa magroceries? Ndinohodha ndichitengesa. Okay. Hongu. KuMalawi maitsvagei before COVID? Ndaenda ndinohodha rice Malawi yekutengesa kumabhizinesi sezvo kwakati chipei rice. But pane pandingamboenda moziva kana munhu uchifamba unotsvagawo zvinhu zvekubatsira nekudidi. Pane pandingapiwa mumwe mushonga neimwe n'anga kuMalawi ikoko kuti zvinhu zvinge zvinoita nani. Makapiwa mushonga? Kubva manzi munonoita sei? Kumakuwa kumaitei kumakuwa? Kumakuwa akangonditi unongotsvaga chero guva risiri hama yako chero chinyowani, wongosikobayirira mushonga wacho ipapo wongoti ndibetsere kutsvaga mari. Hanzi unosikobayirira mushonga paguva wobva wati kudii? Ndibetsere kutsvaga mari. Wobva wandibetsere kutsvaga mari. Ndiye munhu ari kukuteera. Ndiye munhu ari kukudini? Ari kukuteera. But akazotanga kutoniteera manje ka nguva yacho haina mboni. Ndanga ndiripo here ini? No, mamsi. Ndiye munhu ari kukuteera. Mbeu ikadyarwa nhasi inobuda nhasi here? No. Unoziva chibage? Ngataure chibage. After 7 days. After 7 days ka? Ndo zvakafanana nemushonga. Ndanzwa muchiti asi munhu wacho asitanga kunditeera chi? Iyeyi munhu iyeyi uyu wakaenda ukanomutsa munhu. Mari yacho yakaita here mari? Mari ndakaita. Ndakatoita mari. Yangu yezera rangu ndinayo. Muri kurarama. Makatobo? Aiwa, mari ndinayo. Ndotoriona kuti murati wemushikashika chiri kumashopu zviri kuita po. Ndo nyaya iripo. You have to choose. Kurasikirwa nepfuma iyi kana kuti kuramba muchiteerwa nemunhu. Because you cannot get away with everything. Hamubudirire pane zvese. Mazvinzwa ka? Munotosarudza kuti moita give away chipi chamopa. Mukada kuramba muchiteerwa nemunhu iyeyo, saka zviri kwamuri. Tikada kuti musaone munhu imoziva kuti gore kubva nhasi munenge musisina kana mushikashika, munenge musisina kana zvimashopu izvi zvikona zvemashopu zvamukutengesera magrosari izvi munenge musisina. Because patinotandanisa munhu iyeyo anobva aendawo nezvinhu zvake. Saka zvakwamuri. Amene kuti muda zvipi? Regaini bofu. Mombofunga ndizvi? Semunhu wanga zvinhu zvinongorema kuti wanga wa munhu angoti kupuke pakuunikira. Wozongonzi zvangopera. Zvinorema kuti ukasimuka bye ndaenda ini. Television. Chimborovera maoko muprofita.